Kuvamswa 20 November. Kuvamswani. Udzari pati zinokuti 20 November. 20 November. We are beginning our fast. Andidi. 40 day fast. Kuvamswa 20 November. Andidi. Saka ndauda kuti teerere, ndauda kuti ndigare pasi. Ndauda kuti muteerese. Tiri kutanga ma fastings edu. Musi wa 20 November chinenge chiri chitatu. Tinenge tichibreka fast yedu na 12 maskati. Tinosungirwa kuverenga Bible chapter imwe chete kana takundikana. Asi ma chapter atakatarisirwa matatu pazuva regarega. Ndizvo here? 20 November ndopa tiri kutanga. Tinobreka na 12. Asi tinosungirwa kuverenga chapter imwe chete Bible kana takundikana. Asi atiri kufanirwa kuverenga mangani? Matatu. Tinonamata nguva dzese. Tine nguva yatinotarisira kuti tinamate zvakanyanya. Kubva na 12. Andirika, ukamuka na 12 namata for 30 minutes. Kana kunamata na 2 a.m. wonamata futi for 30 minutes. Bhuku reminamato yacho riri kubuda iwo musi wechitatu. Saka vanenge vachirida patichaita service yemanheru, you can get it. Asi makusendi chagara takutumirai prayer point yezuva iroro. Anditika mutarisa pa community pedu kuti muone prayer point yedu pa Facebook. Tino, by the grace of God, will put it, and also pa my chat groups edu tichaisa zvekare. Asi unokurudzirwa kuitira kuti ugode kubata ma instructions zvakanyanya nekunamata zviri effective. Ungoine bhuku rako. Tine bhuku ratiri kubudisa muna December. Tinenge tisina daily prophetic guide, because bhuku iro richashanda zve as a daily prophetic guide kusvika musi wa 31 December. Ndopatiri kupedza ma fastings edu. Musi weChristmas neBoxing Day hatitsanyi, tee tichidya huku nekupanana ma present. Saa 25 na 26, aiwa, idya yenyu, 27 tosimudzira. Topedza musi wa 31 takaungana. Ipapo. Zvizvimwe zviri kutarisirwa pakutsanya uku. Vakazvitakura havatendedzwi kutsanya. Vari kuyamwisa havatendedzwi kutsanya. Asi vari kuyamwisa kana vachida kutsanya vanofanira kudyawo chikafu kunyange chishoma zvacho chinoita kuti mukaka wevana usatapudzike. Handitika kureva kuti vakarumura hamuchadzosere vana pamukaka. Ya, zvinogona kutoitika izvozvo. Unogona kutozoshamiswa chaizvo. Wautozonzwa dzimwe nyaya dzinoshamisa kuti kuyu mwana uyu akuru nekungotya kutsanya. Tabva ipapo pane vanhu vari pamapirits. Kana uri pamapirits eshugar nechii zvimwe zvese, unotsanya asi matsanyiro ako akasiyana nevamwe. Nekuti medication zhinji dzinoda kuti uite sei? Udye. Handitika rega ungoti ndatobatwa neflu ndapa medication. Flu hachisi chirwereba. So zvatinoita, kana wanga uchidya 6 slices dzechingwa, chidzikisawo udya dza 2 kuti uone kungodzi uise kashuga muti uite kazvingori nani uone kuita kuti mapiritsi asa kuvhiringidze miri wako. Ndizvo here vadikani? Handitika. So ndo zvatiri kutarisira apa. Then the last things that I'll say, sekutaura kunoita shoko ramwari kuna Isaiah 58, tichapa varombo chikafu kana nhumbi, kana kuti chikafu nenhumbi zvese. Make sure something leaves your life almost every day kusvika 40 days dzapera. Anga maputi chaiwo chaiwo. Pane mwana ari akaziya asina kana chinhu. Handitika tiya usina kumwa makuseni ya rega kuti ndipei zvangu zviya zvandisina kudya kuzviunganidza zvese. Handitika taimbozviitawo tiri vapwere tisati tazviziva. Saka ichocho chingwa chako unochipani ari kunetseka. Dhora riya reupa chi umwe munhuwo, womutengera chikafu, wobvisawo hembe yako imwe wopa, woronga kuti ndichapawo mumwe chokupfeka. Kana unotenga bhero chairo kuunganidza hobho yehembe kudai so kuti 40 days dzangu wonamata kuna Mwari, Mwari ndibatsirei, ndirangarireiwo pa 40 days idzi, pandichapawo varombo ndinzwe iwo. So you also give. And then you also give to God on the cream altar. Zvinoita madzimai 5 a.m. club zviya,
ukatarise papatori nema envelope awe 5 a.m. club e outer seat yekudzimba dzavo. They are taking the cream outer e kuenda nayo kumba. Because they want an open heaven for their prayers. So I want to encourage you to do the same thing. Zviri kuita nema dzimai 5 a.m. club. Isaka offering pachi pa outer yako kumba. And then you bring on Sunday. Wakaisa envelope yako, wakanyora star rako. Ndizvere tiri kudaro throughout this month. Toda kuti one ruoko rwaMwari. Now, the next instruction and up pamusoro pe altar e. Amen. Offering e. What you may just do is to write your name on the envelope, but the money must go into the free will offering. Wandinzi said. So uchauya wakaunganidza mari yako musi weSunday. Waisa mu free will offering. Envelope is not chinhu unoisa. Wakanyora ma prayer requests ako whatsoever that you want musi weSunday. That is for the 40 days. Oh yes. Wanditeresa prophetic instruction. Rekandidzokorodze because ndozvauti pana anondirasika. Uchaisa offering yako pa altar kumba. Waisa offering yako pa altar. Musi weSunday pauri kuya. Pauruda kupa free will offering yako, uchapa futi ni mari yako wachunganza every day ya. Weisa mu free will offering. Ma prayer request ako chete, ndoa uneisa mu envelope, kwete mari. Wazunzi isaka? Amen. Mari, isheanditi inofana kuenda umu. Mu free will offering for those 40 days. Amen. Every Sunday pa wane offering yako, yaongo wachunganza kumba, you drop it in the free will offering. Oh, yeah. I hope pansu kandidi. Yes, prophet. Uzviite uchanditenda iwewe. Amen. 12 a.m. nani na 2 a.m. Asi muswere wese zuva tete chingona mata. Asi pane nguva yatoti yakaereswa 12 kana 2. We 4 30 minutes. Pakadi apo.